Kumeso ndakapfeka juzi wakutanga kuzviona izvezvi. Ndatofunga kuti pamwe imistake ende watozviita nekuda ndi. Kuri kutonhora. Sure. Inguva yechando. Mbondono. Kuita sei? Wakubvunzei? Iwe inda uchida kutaura unozoti ndonakirwa nehope makuseni. Nyaya dzako dzinotanga makuseni. Handizivi. Kana ndonakirwa newe futi makuseni. Baby. Yes. Ndona. Ndisichida kurara mhani iwe ndarara ndichinzwa madzikirira usiku hwese ndakuti ndobatwa nehope makuseni naye wakutangana neni naye. Madzikirira unozwa kuti chii? Wanga usina kundiona. Tozotaura ndamuka. Wamuka baby kani. Nai baby kani chiko. Iwe uri kundikanya kanya kana iwe chiko na iwe. Uri kundikanya kanya kuti zviite sei? Eh uri kundikanya. Uri kundikanya unadzidza mabatiro mwarume ndo maitiro anenge achizviite. Wazinzwa kupi izvozvo? Iwe, zwa mwarume wakazinzwa kupi? Naiwe unozotika. Aiwa ndudzi. Saka unondityidzidzira. Aya ndikutsidzira. Izwa mwarume. Wakazinzwa kupi zwa mwarume? Ndikutaura ndo maitiro here anoitwa vamwe. It's okay. Which means kuti mune zvamuri kuwana kunze handiti? Une zvauri kuwana handiti? Inini handichina basa. Iwe wakuzoona zvekuti ini ndiri kubata rafu ende ndiri kukanya kanya. Vamwe varume havakanya kanya wakazinzwa kupi izvozvo? Ndiwako kuda kungozvi. Aiwa, ndiwo wachitaura, hausi wachitaura here? Hausi wataura zvekuti ndiri kukanya. No, it's okay. Iwewe nekukanya kanya kwandaita, iwe wakaona varume vanobata zvinenge zviri right. Chiita izvozvo handiti? Chazova varume. Ukaona matu pano, handidi atina hakuna anokomborena. Uzi uri kundinyima one iko zvine inopiwa porridge. Inopiwa porridge here? Ndebikira sadza. Ah, mabatiro iwo wakabatwa nani? Akakubata. Alright. Unozoti zvezvi ndakutonzwa. Alright, varume vasingakanyi ndevapi? Alright, alright, ndokumbira kukubvunza. Uda kubvunzani? Ndokubatsira vasingakanyi kana kana matu handisina munhu anokumbuka ende usatsamwa handiti ka rega tigotsvaga vanoda kukanywa kanywa vachiita zvese iwewe hako no its okay wako handiti e maguta ah, ine wakadirisa chikoro cherudo munhu Ngayo. Wakumbura dhasi kudaro. Wakumbura dhasi kudaro. Ndiko kumunda kune kune vanhu. Wadzirwa wamuka nezuva. Unonitarisirei nhaiwe kunditarisa kudaro? Ndikudya nzimbe. Akadaro. Cha. Eh, inonzi chii? Gasi rapera ko. Iri kunaka ni? Eh, kunaka sunge. Ndisi kunaka kudarika iwo. Heyo. Kuchiko zvinenge zvingaite hunhu here kuti munhu onekwa mukadzi mukuru akaita sei ndichibatwa nemurume wangu panze vane vanhu. Handii mukadzi wangu. Kwai zvingada here kuti wobva watiwo dad asi ndopawo mabhaundari pauri. Ah, unoda respect. Munhu angabate mukadzi wako panze vakadai vajekerere. Usadaro. Usadaro. Usadaro ndakakutadzira pamwe pacho unofunga kupota uchingoninzwa. Uzazi munhu wacho usanyanyondidaro. Inga vanhu vanotaura navanowirirana. Tishatira ndakudza chokwadi ndakudza chokwadi pari kundinetsa one kubva zvawakangondishora uchinondisvika nemusikana webasa ranesvedowa azvambondisamusa nhasi pese panoda kuzama kundibata ndinongozvifunga But sorry ore kodai ndiri ndakakuchita ungadai wakanditi sorry ungadai wakaitambira here sorry yangu nhasi ndikakuchita iwe ndova ndakuti sorry Handiregereri mwangu. Inga ndakakumbira regerero wani. Baba Ndichinongokumbira asi. Waisora chii ndozvinhu zvacho zvauri kudongorera izvi handizvo Eh. Because ndikaramba ndichizvifunga uchaguma mukudongorera. Ah. Because dai ndiri ini waita sei da kuti ngondipindure papa ini nhasi ndochiita here noda kuti sorry. Ndaikuregera. Wandiregerera? Oh. I love you, baby. Vakomana, vakomana. Tanga kuita au kunoita kana paGoogle kana paIyo tinodzidzira kuti munhu anobatwa sei. Izvo ndinozobva munyama dzangu dzandisaite dzaneta nekurwadziwa. Aiwa kana kuita zvine musoro. Aiwa kana Saka nhai baby. Kuti utondiomeserawo zvekudaro. Sha, andambokuomesera. Ngatisekenza hadzo. Unozoti ka problem yako baby ka ndeyekuti ka iwe every time unongoda kungondiitira musango chete. Hata ngore kumba kwacho ndienda newe kupi? Aiwa mboiti nditomba kwenyu. Mari yekulodge handina. Asi unenge usingadiwe pamwe pacho usandidaro baby. Aiwa aiwa. Usandidaro baby. Aiwa kukupa nhasi asikupa kana kana uchida ndikupe andiomba kwenyu. Kune chimunhu chiriko. Chimunhu chiriko to pai. Cha indanzwa nekubaiwa musango momo ndakakotama ndiri musango. Asi rudo tarisa onekana baby. Andi rudo rwatiri kungopanana isusu. Kumba kwandirwani. Kutokuita iwoka. Zvirudo tinoziva kuti uku zvikaramba uku uku ndowana uku. Oh, saka Manje izvi tarisa one zvandiomera uku waramba uku waramba ndodini here? Dai chimboziva zvine zviri umu baby umu. Hondiya zvine zvinayo ka. Baby unosati pamwe paya paunotoona tonge ndini ndopenga paya paya. Zvinoda kubuda baby but ha baby usadaro baby. Inini ndine Tarisa unoona musango. kana kautokanganwa kane kanototi wandii. Ini ndine musango andi. Wana ndapedza kukupakurira bota musango. Ochinda unovata nerukadzi gwako usina production. Handitomude munhu yaya but inyaya yekuti unoziva kuti mukadzi wekungoti unoziva but munhu wandodisisa ndiwe. Akuda kutondi asi nditokutaura izvi mubhedha macho maanenge ari haatondipi. Asi tasaoneiko zvinezvi ndikangodai so kwauri izvi kungoti nje pakona totomira totoona kuti ah zvatoita unozoona enda ndatobatsirikana. Manje shaka, isiyo nyaya yandakudaidzira. Nyaya hombe yandakudaidzira ka. Usati uchikanganwa ka. Zvawakadzvara Aiwa imbomira ka. Zvawakadzvara umu. Zvakutengera. Ndadzvara pai? Zvatengera. 2 weeks. But mu 2 weeks watozvawo zvine mhiko. Sha. Ndozviziva. Idzangova mviro mviro dzako dzekuda kungogarawo neni. Sanyepa iwe. Shamwari. Unotoona kurutsa rutsa nezvawaimbo zvaunga usingaiti uchizviita unotobva watoziva kuti Hai. newe tokuudza chokwadi. Ini kutoita mwana here? Iwe ramba randinaro kumba uko mahwani. Uyo ari koko bonde anondinyima mwana haadi kuzvara zvechirungu ini handizvigoni. Iwewe unomboti garei. Kupi? Aiwa kuna sisi izvo sisi tinotaura navo. Sha. Handitika. But surprise yatinozongonoita iwewe unonosvika pamba ende nedumbu pano nekoko unoziva kana wane nhumbu ka watova nevalue. Unoona undiramba asi unoita plan ndiri kumba kwedu here? Ai alright. Ndakagara Chimira nasisi ndikuti wangu unongovaziva sisi chimira wangu ndikuitire kwavari. plan ini. Ndoona kuti ndimufonere izvezvi asi anorongedza abve. Ye Because mufonere ai zvingatove nani. but hadzingwe ka Aiwa mufonere shamwari. Rudo rwo. Iwewe ka unoda zimukadzi rako iri rine manails ring rinoita rinoisa simbi pamhino andi ndoraunoda ka. I think iwe ka uri kuita mafunnies. Apiko? Uri kuita mafunnies. Eh. Wanzwa? Zvandakuita inini ka chimira ndiite uro. Manje ukati iwe uku unondishauta uku ndoshautwa. Kuya kuya unozi ndanzwa nekurwa nemuvharo webhodho usadaro kani. Shamwari. Ndiri pama1 umwe wangu. Inini zvandakuita ka. Eh. Uchangoona ndauya kumba kwenyu. Ah. Baby usaya sweetie. Ah. Ndoipi porridge. Azvara nhasi zvakaoma apa kugwadziwa kunenge kwenhau. Vamwe vakadzi vanopfeka sevakadzi kwavo. Iwe unenge uchipfeka watadza chii? Pfeka hembe dzinopera uzoona. Chani. Umwe vakadzi chaivo chaivo gumbo chaivo chaivo hauiti. Sina kuti kutindira tindira zuva kushama unaona chinhu waugona kuona. Kutamira uku. Wabike? Nemushai? Ukaingozvitenga zvidiki zvikuru wanga usingazvioni. Ko yonzwe ndasangana nemumwe madzimai. Madzibaba makadii? Madzibaba makambobatsirwa here? Batsirwa esimbi. Uzoka kumenya kubatsirwa ndotofunga kamanyiviro anombondiita nyaya. Alright. Rakana handizvo. Saka ivo vatoda izvo. Unoda kuti ubatsirwe madzibaba dare riri pamuriwo. Dare riri. Munogona here kuti musvike pasowe pangu tione kuti tisaita kuti mubvunzo. Ndosvika paya ndosvika ndobviswa kuenda kuziva kuti masoro muzoro. Ndosvika paya ndosvika paya paya ndidzoke. Vavanditi zvikanzi but baba sekuru venyu munovaziva here kureva baba vako. Ndati ah mani ndakavaona Vakati vatanga vamwe. Kanzi dare riri pamuri rinoda kuti munge mune vakadzi vaviri. Ah. Barika. Saka ini ndiri kuona nyaya yebarika. Chikwa nemari yangu shoma iyi ndovapei. Zvikanzi mudzimai wamuinaye mune mwana naye. Ndati ah tisati tapuwa chipo chemwana. Zvikanzi eh asi zvinotaridza kuti paari zvinorema. Havana kuzotsanangura kuti hanzi vatozvimoda mune. Saka ini vatonzwa kana muchitokwanisa munogona kuti mubatsirikane muchikwanisa kuti mutoro umwe muise ipapo. Ini mukadzi wangu ndomuda ini. But ndakatombozvirotawo futi. Ndine vakadzi vaviri. Vanoramba kuti madzimai ava achigona kuvaona ndichiona vamwe. Aiwa ipapo pakangoita pakangoza nyaya yemasoro masoro haana sechechi yekuti zvakaita kwedu kwatinoenda kumethodist kuti tinopinda muchechi vangototi ndisvika pa pakangotungu but ipapo panoratidza kuti hapana uswa uswa vatongoti murodhi vatitongobuda murodhi vandatofuga but haazwi kuti madzimai avo hatisi kuda kugara kuno Asi iwewe chakakusimbisa nekubata kwakaita ndinofunga zvakadzana. Mukadzi wacho wechitoro mwana Hai ini dare rako zvi dare ndikatoteerera. Ndiniwe zve. Newe chete zvako. Iwe moyo wako unonzwa kuti unoda barika here? Hai izvi ndezvedare asi zvemoyo izvi. Because baba iri hapo pamwe vachitoudza kuti haa ukuona mazobata zvipo zvevana zvakawanda saka ndofunga newe uripo ipapo zvipo zvevana because hapana kunzi chipo chemwana hanzi zvipo zvevana saka ndimboona kuti But hauna kumbozvitedzereka zvebarika zvacho because wagara wakati unomhanya. Vakadzi vanoda vanhu havadi mari. Kune vakadzi vanotoda vanhu chaivo kwete zvemari. Mene uri kuzviona sei? Iwe semudi wemari. Tichidanana iwe pasina umwe.